Book of Proverbs chapter 25 verse number 2. Can we read it together? It is the glory of God to conceal a thing, but the honor of the kings is to search out the matter. It is the honor of God or the glory of God to conceal a thing. But the honor of the kings is in searching out the matter. Udza ari pedyo newe kuti hanzi chigara pasi. Haikona kuzoda kupika pika ndapakati. Tanga wakapika naye. Watomva waibata ichingotanga. It is the glory of God. Sometimes the glory of God is not just in the lightnings. Kana kuti maybe in the phenomenal manifestations of God. But the glory of God in this case, it is when God covers a thing. And the Bible says it is the glory of God to conceal or to cover or to hide a thing. But it is also the honor of the kings to search out the matter. If you read from verse number 1, inoti inoratidza kuti what caused Hezekiah to be prosperous during his reign, it was because he took some of the proverbs kuna Solomon. Verse 1 inotaura kuti ndo mamwe emaproverbs akatorwa naHezekiah kubva kuna Solomon akashandisa munguva yake yekutonga zvikashanda. And the first proverb yatangira pavhesi ya 2 ndoyandaverengesa iyi. Mamwe ese auchazoverenga uchidzika masekondari yavhura nyaya inoti kubwinya kwaMwari kuri mukuviga zvinhu asi kukudzwa kwamadzimambo kuri mukutsvaga nyaya yacho. Aiwa chero tikaenda kumba ipapa chete ipapa ipapa chete. Simba raMwari wedu riri dzimwe nguva kwete mukutaura asi dzimwe nguva rinoonekwa mukunyarara kwake iye achiziva zvake agopa mikana vasingaziye kuti vataure iye anoziva akanyarara. Vanhu vagoda kunzwa kuti Mwari anofungei but nguva idzodzo Mwari agonyarara zvake. Vanhu vagoti ah, kana akanyarara then haazi Mwari ka, iye agonyarara zvake agoregedza kuita chinhu nemhaka yekuti kana akasaita saka haazi Mwari, iye anogoregedza zvake agoramba ari Mwari chete. Simba rekubwinya kwake riri mukukavhira kavhira nokuvigiridza zvinhu. But madzimambo achada kukudzwa, ona yavo vachaiwana kana vakatevera nyaya dzakavigwa naMwari vachiteta kubata kuti zvii zvakasaka Mwari avige nyaya iyi vachidziburitsa pachena. This is where your honor comes from. It's never in the money that you get. It is in the level of revelation that you get. Chii chinosaka Mwari avige zvinhu? Handidi kutatamura nyaya yakadai ndichienda nayo kure. Vigiro inoita Mwari zvinhu inoda vanhu vari sensitive mukufamba kwaMwari nekunge eh, vakambowana pakavigwa zvimwe. Anoziva mavigirwo ezvinhu akasvika pachakavigwa, chero chakavigwa you can tell kuti panapa mafutsiriro akadai so aya Mamerere akaita huswa hwepano haazi mamerere ehuswa hwandinoziva. Nona kumira mira ipapa kuda kutsvaga kuziva kuti chii chiri kuitika dava anoona mamiriro ezvinhu kuti handiwo. Panoratidza kuti pano pane pfungwa yakavigwa iri pano. So language yaMwari sometimes inotirasa even isusu vanhu vemweya. Inorasa munhu kana akasanzwisisa, because Mwari kana achitaura unofanira kuziva kuti ataura chii uye chii chaasina kutaura, uchitarisirwa kuti uzive zvaasina kutaura iye asina kuzvitaura. Tine varume vari mushoko raMwari vakave varume vakuru vaityisa zvekuti vakanga vapfuura level yekutuma vanhu kuti mhanya unoita chakati ita so. Ah, vaitaura sevanoshuwa mvura yeBheterehema. Dai ndangowana angangondipawo mvura, hapana ambonzi mhanya uende. Poita varume vaiperekedza varume vakadaro vaitopika kuti ukanzwa azvitaura ari kutoida mvura yacho, votonochera. Iri nyaya inotozonzi makatumwa namambo mukaramba pasina ambonzi enda unochera, but vagotoziva kuti kana adai watotuma tikasaichera tatokoma. Kunonzi kukoma mushoneko. Imi vamwe vese mugonzwa mwoyo yenyu yakachena kuti handina pachandambotumwa ndikaramba. Uku matumwa mukasanzwa kuti matumwa. But kukura kwemurume uyu hakuna kutanga, haana kuzvarwa akangokura. No. Murume uyu chinotanga chiri chiporofita chinomhara mumusha waSamueri. Samueri unonzi sumuka uende kumba kwaJese. Ndava kumba kwaJese kune murume wandawana wandinoda kuti uzodze ave mambo waIsraeri. Samueri anonetseka kuti saka ndinozodza sei mumwe mambo paine mumwe mambo aripo akutonzwa kuti ndini. But Mwari hamuzi Mwari weconfusion. Why this? Sauro akazvinzwa kuti ndazodza mumwe, chokwadi unondimukira, unondiuraya. Ndinoita sei? Jehovha anoti tora mbudzi, enda nayo unopa chipiriso. Kana vabvunza unoti ndauya kuzopa chipiriso kuna Jehovha. Mbudzi ikazvifira izvozvo izvo haimo munyaya, but yafira kuvigwa kwenyaya. Hatingadai tarasikirwa nembudzi nhasi, but nekuti pane chafunga kuvigwa, mbudzi ngaichitofa kuti Sauro asabate kuti kune nyaya. Zvakuda kukudzwa kwaSauro kuti Sauro agone kubata kuti kuseri kwembudzi kuna mambo aakuda kuzodzwa panzvimbo yangu. Why Sauro wakaluza his honor? Because wakatadza kusearcha out the matter. Mbudzi ndokuchema ndokufira izvozvo, kwete nekuti yadiwa stereki, but kuti mambo vabatwe kumeso. Samueri achisvika pamusha waJese unoti shoko raJehovha rati pano pane murume waakuda kugadzwa naMwari, saka hunza vana vako. Ndokudungamidzana varume mafufumbwe nefondimbwe nema godo renyu rinobvepi? Alright, anenge arova mukomana uyo akamutema nedombo anopiwa chii? Akutobvunza zvake mubhadharo zvikanzi ah, iwe bva panama zvikanzi ah, ndonobvunza mumwe. Iwe chii? Kana anorova murume zvikanzi anopiwa zvese pfuma yeushe hwamambo nemukadzi pamusoro nechii. David haana kuroora. But hamunzwe mundirambidza sei kuti ndiuye kuno maita sei kwe nyamba iye mambo waitozi ukaona ofa mukadzi waitoziva kuti wacho achazvigona haana mukadzi unotamba namambo anofemerwa imi zvenyu mambo ini ega ndiende ndonorwa nemurume uyu sauro ndo paanoti david pane nyaya usinganzwisisi murume wawakuda kurwa naye murwi wehondo kubva paudiki hwake ngandidzokorodze mazwi iwayo mukomana uyo haana kumbozotanga kurwa akura akatanga ari mwana mudiki kungozvarwa nekutanga kurovana nyamukuta ivavo nechii munhu wehondo inonzi violence inofamba maveins eblood rake anorwa murume kubva ari mwana mudiki david akateerera anoti ah, muri kufunga kuti muri kundidiscouraja nyamba muri kutondiencouraja Hindava nyika ichizviziva kuti Goriati akatanga kurwa ari mwana mudiki, but vechechi vanokurambidza kutanga kushumira uri mwana. Mati akatanga kurwa ari zvikanzi ari mwana mudiki, ko ini ndikakurambidzirwe? Ndakuda kutangawo paakatangira. Ah, ndiri kudzoka zvakanaka. Nditenderei ndiende kunorwa naye. Ah, Sauro anoti Mwari ngaaende newe. David ndokubuda ndokunotora matombo ake. Ndipo paakatanga kupiwa revelation manje mukomana anoudza mambo kuti mambo ka problem yamakaita ndeye maresearch enyu makaguma kuresearcha muvengi zvinogonekwa nemuvengi wenyu kwaakarwa nekwaakaenda nekwaakakunda nezvii zvaakaita but hapana akanyorawo bhuku pamusoro pezvaiitika kumafuro ndichifudza rega ndikubatsirewo ndava zvagoreti maanazvo isai musherefu pane zvimwe zvamusina kuudzwa zviri kuitika munyika yenyu nyika yenyu ine mapere nyika yenyu ine shumba dzakafarisa rimwe zuva dzikada kuuya kuzotora makwai ndichifudza ndikarova hapana wandakaudza ndima akutozvinzwa rega kufunga kuti zvaunoziva ndoo zvese kune vamwe vamaakufanira kuzoziva time yagoriyati yapfuura yatime yangu ndine zvandakaita but zvisina akaziva kana vakadzi vakamboimba nziyo inini ndikauraya shumba ndipei mukana zvino mufiristiya uyu achapinda mulist rezvandakauraya because david anobva ati shumba ichiuya so ndakaibata ndebvu ndikanetsana nayo akati hapana chakambosiyana apa pane ndebvu murume uyu ndajairana nendebvu ndabva kare nadzo ndoda kubata musoro iwoyo ndiubvise mufiristiya anotuka jehovha akaita sei ah. David ndokunomira pamberi paGoriati ndokuisa mutumbi wake pamberi. Goriati akati, chii chamunondiigira ichi? Yeah? Vakomana, vakomana, itai serious nebasa apa. Chii chiri kuitika? Ah, ah. David anoti ndatouya, Jehovha atukwe. Mistake yawaita Goriati ndeyekuti pawanga wakutuka wazodzoka woti nehondo dzaJehovha. Pawabata hondo dzaJehovha hauna kuziva kuti kune mumwe anoswera nadzo. Kwaunonzi wakarwa kubva uri mwana mudiki kuhondo dzenyama but kwaJehovha kumweya wapinda area dzedu. Wainvita zvausingagone kupedza. Ndaiswera kumafuro kwete nemakwai chete but nehondo dzaJehovha. Kana watuka nehondo dzake wadeedza ini ndauya. Ipapo pakaonekwa nyaya. David ndo paakatora chifura mabwe. Haana kuchifundiswa nababa kana namukoma. Inguva dzekunge achishaya chokutamba nacho kumafuro. Ndokutanga kuinventa zvimwe zvezvinhu. Achivhiriridza, achikanda, achirova matamba, achidii, achidii, kusvika mukomana wapindwa nechinhu ichi muruoko rwake. Ndiri kunzwika zvakanaka? Nyamba madzikoma ndo aisara kumba kana pakrisimasi vachidya chingwa chine jemu kana majarini mupfanha achinzi mombe dzinofura makwai anofura chinometa pane mufaro wakaita sei vhurira makwai aende kunofura. Mupfanha aibuda ega achienda, madzikoma achisara pamba. David waigona kufunga kuti ndafuratirwa sei, vanhu vasingade kuswera. Nyamba ndiMwari, dzimwe nguva unosudurudza vanhu kuti kana washaya ushamwari nevanhu, uite ushamwari nechifura mabwe, udevelope a certain area ichareisa zita rako. Vanhu ndokubva vasudurudzwa. David anofunga kuti vanhu vanondivenga. Nyamba pane paunofunga kuti vanhu havandide, ari Mwari avasudurudza. Ndava Mwari kana akuda kuita time newe, anosudurudza vanhu pedyo newe. Ukavateera vanokutiza, ukavafonera havakudairi. Mwari haachada vanhu. Time yaMwari yakwana mulife yako. Mwari haachada vanhu. God wants to take over your life, kuti kana zvakanaka zvazoitika, nobody takes the glory of God. Unozocheuka oti, "Chengeta zvinhu zvako," ungazoti, "Ndiwo akandipfumisa, ndiAbrahamu uyu." So sometimes Mwari unosudurudza vanhu kusvika vanhu vashaya. Nyamba David, time yauri kupiwa yekushayiwa madzikoma padhuze, uri kunzi udevelope ukama neweapon. Mukushaya zvekuita uchawana chokuita. Achimake sense nhasi, but there is a time zvaungadai usina kumbofunda, dai mukoma ari padhuze, unozvifunda nekuti Mwari wasudurudza mukoma. Mwari kwaakuda kukuendesa, sometimes kunotoda kuti hama dzako dzisuduruke. David haana kuzvinzwisisa. Vamwe mai vakauya kwandiri, kanzi, "Mufundisi, ndibatsirewo, problem yangu, ndikaita maproblems, mumwe munhu anouya nemaproblems kwandiri, onditsanangura problem yake, ndomunamatira, problem yopera. But yangu problem sometimes ndikanamatira haisi kudini, haisi kuitika, haisi kupera. Chii chiri kuitika? Pastor, ndibatsireiwo, handina kana munhu wokuchemera. Murume akazodai, hama dzikazodai." Ndikati, "Hamuna here kumbonamata kuti, 'Mwari, ndoda kufanana nemi?" Zvikanzi, "Ndakambonamata." Ndikati, "Mwari nhamo dzakanoudzani? Ndoda kuti ubatsirike pano. Hazvireva kuti Mwari haana nhamo ka. Funga iwe ndiwe nhamo yake. Mamwe maitiro aunoita, wambovimbisa Jehovha, ndadzoka, maitiro aunozoita uchibva ipapo, inhamo ngani dzina Jehovha? Saka ndiani waanofonera achidayira? Iofisi yani yaanoenda for counseling? Musakanganwe mai kuti makati, 'Mwari, ndoda kufanana nemi.' Pakufanana naMwari ndo pakushaya vanhu vanokuteererawo uchitaura. Waenda palevel yekuti vanhu vanouya nenhamo dzavo, but iwe hauna kwaunoendesa nhamo dzako. You are becoming more like God. Yes, ndiri kuita sei panapa? I'm searching out the matter. Rona David anosvika paanonzwisisa kuti, o oh, ndazoziva madzikoma kana achisuduruka, Mwari ari kuda kucreata time neni. Regedza vasuduruke, rega vaende, rega vadzokere. Ndinovengerwe inini." Iwewe wakatakura chausingazive chinovengesa. Unorota maningi iwewe. Future yako inonzwika hwema usati wapinda mairi. Ndiri kunzwika here? Mauri wakatakura, uri kamunhu kadiki diki, but mauri wakatakura power. Ukataura one word so, vanhu vanozvinzwa kuti somebody has spoken. Vocheuka soona munhu wacho hapana nezviripo, but mauri mune chinhu chinovhoisa. Chasaka ndiuye ndimire panapa semuranda waJehovha, ndauya neanointing yandakambokuudzai over and over again, ndoidzokorodza kusvika waibata. Samueri yaanoudza kuna Sauro kuti, "Sauro, uri kutsvaga zvako madhongi, uya pano, ndoda kukuudza zvese zviri pamwoyo wako. Asi nyaya yamadhongi kanda pasi." Ndava atowanikwa. Hona, ndinoda kukuudza zvese. Bata, ndoda kukuudza zvese. Bata ipapo, ndoda kukuudza zvese zviri pamwoyo wako, but yemadhongi kuti ndo any other business. Yemadhongi yaari kufunga kuti ndo ine musoro yaafambira, ari kunzi yemadhongi, haa, ndokuudza izvozvi, don't worry, but ndoda kukuudza zviri pamwoyo wako. Uri kuona here kuti mwoyo waSauro wanga wakatakura mambo, iye asingazvizive kuti ane mwoyo wamambo, aine mwoyo wakatakura madhongi? Panapa nhasi tauya kuzosecha a matter. Ah, ndiri kunyatsoona kuti nyaya yako haiperere padhongi rakarasika, haizi mari yashaikwa muupenyu hwako. Nyaya yako haizi yeutano hwawafambira panapa. Wakatakura chimwe chinhu chikuru chinoda muprofita. Ah, usati waibata zvako unoibata manje manje nyaya iyi. Ibasa raMwari kubwinya kwake kuti anoviga zvinhu. Ndozvinoita Jehovha Mwari watinoshumira. Sometimes haakande goridhe panzira paunopfuura uchingonhonga uchingoenda. No, haadaro. Ukaona paenda paenda diamond, paenda gold, pane mamwe matombo anoperekedza kuuya kuzorivhara. Akafambira izvozvo chete. Hama dzinongovinga izvozvo chete. Chechi inongomukira izvozvo chete, nevatungamiri vanongokumukira izvozvo chete. Uve pakati pezvinhu zvekuti anokutsvaga haakuwane, but uri pakati papa. I want you to understand kuti value iri mauri haina kufanana nematombo akakushamwaridza aya. Pane zvimwe zvinotumirwa naJehovha kuzokomberedza kuti chiri mauri chiregedze kukurumbidza kuexhaustwa, chiregedze kukurumbidza kudiscoverwa before its time. Endai muna anhonga madiamonds uko, handi manzwa kunzi awanika, chienda unoona. Kune vakamirira izvozvo, nedzakamirira izvozvo cheni, nembwa nembwa nepfuti, kune, kune mabara izvozvo chete kuti diamond arinhongwe. Hapana Mwari paakaisa zvinhu zvinobatsira munhu pakangosiyiwa pakashama, hakuna. Iwe unotarisira kuti ungouya kuno kusingakritisaidzwa, vonyarara zvavo vachiziva kuti uri pano, unoda uchitamba iwewe. Pari kunhongwa diamond panapa. Ukaona wananga kwavasingataure, dzoka. Hakuna chako ikoko. Asi ukanzwa vopopota popota, votaura taura, ziva kuti diamond, diamond, diamond pano. Unoona vachiri pfara so nematochi vakatarisa mumugwagwa. Pacho pakafasa ipapa ndopavanoda. Oita zvekutamba naJehovha. Mwari anoviga zvinhu. Ndiri kunzwika zvakanaka here nini? Jehovha anoziva kuti vanhu vane zvavanotarisira. Kana pakauya akadai, taifunga kuti murume, ndakavingwa neumwe munhu ndichishumira pane imwe nzvimbo, anzwa zvaitwa naJehovha ndokubva adhiraivha kubva kuno kuHarare ndobva auya kuBulawayo, ndokusvika service yatanga, asi ndanga ndisati ndamuservice, worship yaingoitwa, ndokubva ndazotevera. Ndakanonotswa nechikonzero chevanhu vanotangira kumba, ini ndakamirirwa kuchechi, ndokubva ndanonoka, ndokubva ndazouya. Vakatomboya pamba ndokubva vagogodza mai, ndokubva vavhura door, zvikanzi tauya nemurwere akadai akadai akadai, ato serious panapa. Zvikanzi naamai, endai kuchechi, munhu waMwari ari kutevera. Ndokubva vapenga vari ipapo, vakati hazvitoiti kuti tombodai so, kuchechi kwacho ndekupi, tinofamba sei? Zvikanzi apo hamumbonamatirwa, endai ikoko vanotevera. Ndokutanga kunetsana naamai avari padhoo, mai vakaramba vaka yakazenge yaa a testimony, munhu waporeswa, simba raMwari ravhakacha mumuviri wake, akabatwa nepower asina mubvira akanzwisisa kuti zvii zvakuitika panapa. Chirwere chaakanga aenda nyika dzese dziri pasi pano achinorapwa achiramba kupera, ndokunzwa kuti muviri wangu waporeswa. Akazopa etestimony achiti, ndichiona mufundisi wacho wandafambira, ndakati ndaitarisira munhuwo anenge akakomborerwawo nedumbuwo nechii nechii zvinopiwa vanhu, saka ndakashaya kuti ko chii chiri kuitika. Nyamba pane nyaya yamusina kunzwisisa. Job 32 verse 7, I said days should speak and the multitude of years should teach wisdom. But there is a spirit in a man, and the inspiration of the Almighty giveth them understanding. Great men are not always wise, nor the aged understand judgment. Ndaifunga kuti kuwanda kwemazuva ndokuwanda kwewisdom. Ndaifunga kuti kumera kwendebvu ndokuwanda kweanointing. Kusvikira ndaona kuti mumunhu nometa ipwere yakaita se maari mune spirit inopiwa inspiration na the Almighty. Munhu rudziko heye munoda ngoshamisira panapa zvaka chii chakasiyana ipapa karume karefu katete chii chino Mwari dzimwe dzenguva chenjera ndava anotora zvinhu zvakakurisa zvigonomanikidzwa mumutumbi mudiki diki kuti vakadzidza. Ndosaka muchiona even vanhu mukaenda mumacourts either muno munyika kana kumwe, unoona vakapfeka zvimaheti zviye zvewaiti zviye zviye chakarembera chiheti. So it's a concept yekuti vakakura vachembera vane misoro yakachena ndo varidzi vewisdom vanotonga nyaya. Ona nekamwana kakadengezerawo kotoni mumusoro, machembera iyi ipfungwa yekufunga kuti achembera ndiye agara naMwari nyamba kwete. There is a spirit in a man. Zvino vamwe vakatsvaga vane matumbu ndokubva vati haana dumbu ndakumusiya, but iwewe nemhaka yekuti you are a king, you have managed to search out the matter. Ukaona kuti ayewa kureba kureba, kuonda kuonda, but pane chaMwari. Vanhu vakabatwa kumeso nokuda kwezvawakapfeka izvi. Pane chinhu chikuru chakakurisa kupfuura mutumbi wako chiri kuda kunzi naMwari chichimanifesta. Chagara mwedzi inoverengeka namakore anoverengeka, but time yekuti zai ribrekwe chibude panze nyika ione yakwana. Musaone zai mukafunga kuti maona huku. Zai nehuku zvakasiyana. Zvavaona pauri zvavasati vaona, vaona panze pako, havasati vaona zvakaiswa naMwari mauri, vasati. NdiDavid ari kurerwa naMwari, akavigwa pfuma iri maari, mambo achifudza makwai. Iwo makwai kuti azvizive kuti varume takakomborerwa sei. Hakuna rimwe gwai rakambofudzwa namambo kunze kwedu. Kuti gwai rizvinzwisise risechemeta, raifanira kutanga kuona kukosha kwaro kuti rimwe gwai ripi rakambofudzwa namambo. Akatakura ukuru hwaJehovha, mwana mudiki, but anonzwa nyaya, anonzwa hurukuro dzinobva kudenga. NdiJehovha anozviita. Akaviga identity yaDavid kuti apreservwe. Uri kuda kuti vanhu vakuzive chop chop, but Mwari anoziva kuti vakakuziva chop chop, they are going to kill you before your time. So that's why sometimes you try to explain yourself nokusheyawo pfungwa dzako kuti vadzinzwewo, havadzi implemente. Kwete nekuti vakakuvenga stereke, but ndiJehovha ari kukupreserva. Do you know kuti Mwari haana kuzozviziva after my elections kuti uyu munhu ndiye anga ari president? Jehovha haazive president nekuda kwekuverenga maresults. Kwese kunonzi kwavhoterwa president, Jehovha ndiye anenge agadza. Aututerere. Saka sei Mwari achiziva zvake mambo agosiya vanhu vachishupika? Iye achiziva zvake. Zvimwe zvacho wazoona munhu wapinzwapo, wadii wadii wadii, wato mukuru anoremekedzwa, yambenge iri shamwari yako here? Sei Mwari anga akazvinyarara? Let me tell you one thing, this is a mystery, this is a mystery. Why Mwari anga akazvinyarara kuti this man ari kunzi Obama nhasi, mangwana anenge ane zita rakareba, anenge apresident of United States? Taimu dzaakazvarwa kuchibhejwa kuti haitongwe nemumwe munhu. Ndinonzwika zvakanaka? Aikazve. Ndokungouya achitaurawo matauriro ake waya achingodii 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 neganda rake reri. But iword rakasiyiwa neumwe murume achingoti I have got a dream. Kare kare power remashoko. Ndine chiroto chandinacho. Rega kunyarara kana uchinge uine zvawarota. Uri pasituation yekuti hope dzako nezvawadya zvienderane, ngadzitaurwe. Vachazokurangarira chete. Iri kunzwika here vabereki? But pandoda kuti ubata hakuzi kumwe kwesoko, handisi kubata politics, kuti uone zvinoitwa naMwari. Pandoda kuti uone pakunge Jehovha akanyarara, mwana achikura, vaakadzidza navo vagovanzirwa kuti achave president. Mwari achiitira kuti shamwari dzake dziregedze kuwandisa. Ah, inoda kumbobatsirika umbopabata ipapa. Mwari vanonyarara so iwe usingazive, ivo vasingazive kuti urambe uri semwanawo semumwe pakati pevana, kuitirawo kuti natichawo angotichawo achingoti ndiri kuticha mwana. Ndava akazviziva kuti ndipresident, haana metsi yaanozocheka, achamaka pese. Ndava akumaka bhuku rapresident. Saka Mwari anoconceala a thing kuti vanhu vakubate sewakafanana nevamwe vanhu. Ndiri kudzinga zvakanaka-naka here inini? Ha, unozi kana mukuru wedu wenyika so waimboenda kunotamba hwesha achinakura so achiti gapa napo rigadzika pachipfuva kudai so. Vanhu havana kunge vakaudzwa kunzi ndiye achave president. Ndava dai vakaziva, hakuna aimumaka bhora iroro, hakuna kipa airibata kana iye akarova pena. Waikura wamune imwe nyika yekuti haaizodzidza zvinhu, but anosiyiwa vanhu, Mwari wonyarara, vanhu vagomunyunya, ticha agorova nyamba marova vakuru venyika. Jehovha anoviga chinhu, but kubwinya kwamadzimambo kuri mukusecha emeta, kutarisa soona kuti kutamba zvedu hweshe, but maitiro emunhu uyu atanga ari class monitor ezova head boy. Chii chiri kuitika pamwana uyu? Kwese kwamaendeswa ndiye mukuru, mukaenda kumahumbwe ndiye anongonzi baba vepano, baba vepano. Vamwe vese vangaita ana mbuya, mwagoita imbwa inenge iri kunze kweyaji. Pese pangoitirwa kana ichi, iye anenge ari munhu mukuru chete. Ipapo paida vanhu vanogona kusecha meta kuti sei mafungiro ake ari pamusoro pedu okurumbidza munhu kudhivhelopa ukama. Ndosaka izvino izvi wapinda muno wagara pawagara pa agere pedyo newe, haana kumbokumhoresa kusvika anzi ngaakumhorese. Chii chiri kuitika? He has failed to search out the matter. Mwari anomuvanzira kuitira kuti kana uchizenge wapfuma uzive shamwari dzemari yako neshamwari dzako. Saka Mwari vanotanga vakupresenta pamberi pevanhu usina chauinacho kuti uzive vanokuda nevachazoda zvaunenge wanazvo. Aiwa, hande hande kwatiri kuenda. It is the glory of God to conceal a thing. Imi munozviziva imimi kuti kana even kana makambotambawo muri vana vadiki, unozviziva kuti muridzi webhora hamakwe. Ita nharozvo, ita nharo naye. Kana ari mambenge mine hweshe yenyu zvakanaka naka, but mumwe agotengerwa bhora rake namukoma wabva kuHarare remweya, agoriti ba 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 ba, unoona hweshe yenyu hapana achamboida. Vauya vafora ipapo, ronganai. Now kana iye akutanga ipapa apa ndakusarudza vandoda, anokupikirai dzese shasha dzinogona. Iwe uya ndoda iwewe, iwe uya, iwe uya, iwe uya, iwe ugona. Vese vapedzwa kusara madera ega ega, ugona vake vawandisa futi kupfuura kuti ucomplain hauri gume. Ndiri kunzwika zvakanaka. Ngatichipindai. Panongonzi yadyiwa ndoinobuda, ndokunge isiri yake timu. Kana yake ikadyiwa, rinokontinue. Muridzi webhora kana akuuya naro akaritsika, haamakwe, otonyepera kupotsa kwazvo nokuwira pasi. Ndava ukamutorera. Ukada kuzove kipa anoramba ari kipa, aribatwe reuyu richipinda nekoko iwe nanga wakadai, ukadaro wararama. Kana mukangofunga kuti madya muridzi webhora, unongoona nhoo bhora rake muhapwa, mangwana akutodini, akutoenda. Saka dzimwe nguva Mwari unokuviga nezvauinazvo zvigovigwa, vanhu vagokubata sekunge uri ordinary, just like any other human being. Itsvage. Indakatanga ndichinamatira chibage chiri mumunda, chibage so, kubata michekechera iyo, ndichifamba so nelaini kwaMuzarabano, ndichibata misoro yechibage so, ndokwira so pachidara so, ndotarisa chibage, ndoti vanenge vari vanhu vesa. Ndiri mufana, chese chibage ko zvino charepresentwa panapa, charepresentwa muri result yechiprofita. Ndava ndazviona, ndakazvitaura. So ndichikuona wakarapa, wakadedzwa nechiprofita, hauna kwaunomboenda. Handimbopaparike. Chero ndikauya panapa ndikakosora, ndikaenda, kukosora ikoko bedzi kunokuitira zvakanaka chete. Ndava una kungouya, Jehovha akakudeedza iwewe. Uri kunzwika zvakanaka here? No, no, indakati Jehovha chitibatsira ndigone kuziva. Ndava kune vanhu vatakabata rafu, hakuna akaziva kuti Mandela watakasunga, takasunga president. Mwari onyarara, vanosunga vagoregedza kuudzwa. Iye ari munhu mukuru. Izvozvi kuti utombonyumwa so, kuti unoyedzerwa wakupi, kuti ugone kuziva kuti gore rinouya rinopera wakatsika nyika ipi, hausi kumbozviziva ipapa. Uri kungofunga kuti just like any other day naro. Mwari oti ngatitsvagei mutumbi, ngatitsvagei mutumbi wekurisa. Konosvikwa paJudges chapter 11, konowanikwa mukomana anonzi Jefta. Zvonzi nekuti mwana wepfambi, chiisai simba rehondo maari. Vanhu vatarise mutumbi wake, mauyiro awakaita panyika, vagoregedza kumugamuchira, yakatakura hondo maari, the glory of God. Ari mwana wepfambi, but maari makaiswa mastrategies ehondo. Ndokubva vamutuka, vakati, "Iwe tokuziva uri mwana wepfambi, bva panapa udye nhaka yebaba vedu." Ndokubva vamudzinga, ndokubva ananga Tobhi. KuTobhi ndokubva vasikosecha meta, vachiona achiuya. They didn't care kuti akazvarwa nani, vakaona power yakanga iri maari isina kuonekwa nemadzikoma ake. Ndokubva kuti, "Nhaiwe, tsapfu wakadzitora kupidzi?" Zvikanzi, "Handinewo zvangu." Zvikanzi, "Handekuhondo." Ndokunoona makandiro aitwa miseve naJefta, ndokubva ave an army commander. Usatambe, usatambe, usatambe. Ndava Mwari ane zvinhu zvikuru zvaanoviga mumidziyo yevhu. Vasina kufitwa nazvo ndo vanazvo iko zvino, kuti zvinokudzwa zvinyadziswe. Ndopandokudzaka kuti ukaona uine position kubasa kwako yawakawana nokuda kwequalification, hapasati paane miracle ipapo, pane a natural way of things. Miracle inosvika kupusha kubva ipapa, yonokukanda pausina kubhadharira fees, but pawakabhadharira faith. Get ready for your promotion. Unotopushwa chete. Unopagara uchitya sokuti aumana pachauya mumwe panapa, kukazouya vakafunda. Nyamba system yenyika sometimes inofoira. I've come to tell you kuti Jehovha, system yaJehovha yawadai. You will never go wrong. Aika vanhu vamwari, regai ndinyatsotsanangurira vana vanzwe. System, ukada kumhanya nesystem yenyika, kana iti yenyika zvitora yeZimbabwe, isystem yepasi pese inodikanwa, but ine painokurasisa. Isu takaona vana vambodzidza, mombe dzatengeswa, vapedza chikoro munyika, dzimwe dzakatengeswa, dzanga dzasara vakaenda mhiri kwamakungwa kumayunivhesiti. Achibva ikoko akaenda futi kune imwe mhiri yamakungwa, imhiri kwamakungwa, vakadzoka nemadhigiri, vari kuteya mbeva mupurazi iko zvino ndichitaura kudai so, dziri pataiti mbeva nemunhu ane madiploma nemadhigiri, dzashaya pekurara mbeva. Inonzi system yenyika inokuudza kuti kana usina izvo hatikupe basa, but waanazvo unogona kunzi yaover qualified, kunyanya kugona futi, nyika inokurutsa. I'm not against education. Mwana wangu ari kuenda kuchikoro chiri nani, kuti adzidze sterek, but ndikasamupa the system of the kingdom of God, haana kwanoenda needucation iyoyo. Nyika inomuka yakachinja, inomuka yakangochinja all of a sudden. Waitonyatsoona kutoti inga mai havagereswa, mavaka imba yemarata, kunzi togodiko vana zvedu ka, vana vedu vane mabasa akati, zvichitozivikanwa kunzi ava mwana wavo ndinhingi. Unozviziva iwe? Ah, muri kurarama sei chokwadi? PaChristmas pepe waiona bhazi raingomira 5 minutes, 8 minutes, 10 minutes, riri doro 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 doro, makadhibhokisi achiburuka. Chii chiri kuitika? Zvanzi mwana wavo nditicha. Yongomuka nyika yakapidiguka. Saka unorilaya sei nesystem yenyika? Maproblems atiri kuona haazi emuZimbabwe. These are global problems, universal problems. Zvakapedzera munhu makore achifundira, handizvo zvaari kuita. Akafunda nzeve yemunhu, ziso iri akarivheneka, anogona kubatanidza mazino nekudzura nekudii nekurapa kuti mazino aya, but unomona akakotama so painjini yemotikari ari mumukoto so, ndo zvakutomuchengeta izvozvo zvaakafunda makore ese zvaramba. Chii chiri kuitika? Trust God. Trust in God more than in anything else. Trust in the Lord. Panovigwa zvinhu ugopfuura nepo, ndotsika yaJehovha. Anotora goridhe oriumburudza, nganditaure Shona, oriumburudza mundove yemombe, rokandwa pamunopfuura napo. Mugosema nyamba kubwinya kwaJehovha. Mwari unoisa zvinosemesa panze, mukati muine value. Iyo bhodhi yako ndo yasaka vakujairire zvavari kuita izvi. Havakufonera, havana basa newe, havakushanyire. Why? Vakavharwa nebhodhi yako iyi. Chakuona manje manje, chakuona. Havasati vaziva kuti the glory of God inoshanda sei. Ndosaka uchiona muprofita, kunouya ngirozi, inouya inosvikoudza murume anonzi Gideon. Gideon akahwanda ari mubako, anosvikonzi, "Kwazuvai, man of valor, how are you? How are you coping up? How are things?" Akati, "Haiwa, kuna kudaro mhani, unongoti man of valor kuita sei?" Zvikanzi, "Jehovha anewe." Zvikanzi, "Jehovha aneni?" Zvikanzi, "Newe ndichadzikinura rudzi rwangu." Gideon anoti, "Inini?" Zvikanzi, "E." Zvikanzi, "Ah, mhuri yedu kwaManasa ndo mhuri yevarombo, sei masarudza mhuri yevarombo?" Nyamba it is the glory of God to conceal a thing. NaGideon zvakatanga kunoitika. Handimboda kuti uore mwoyo ufunge kuti Mwari akusiya. Mwari havana kumbokusiya, Mwari vanewe. Akusiya vanhu kuti Mwari aonekwe. Vanovhara sei? Tereresa, tereresa. Jehovha, Jehovha. Chinondirwadza ndechekuti vhesi ndakuudza so unobva panapa usina kuinzwisisa futi zvauriwe ubve panapa usina kuinzwisisa zvauri izvi nezvauinazvo izvi Mwari ane vaari kuda kubata kumeso. You are not yet rich. You are not yet blessed. You are yet to see the manifestation of the blessing of God. But why Mwari akazviviga iko zvino izvi? Kuti uzive vanokuda nevanoda ropafadzo yako. Vari kuuya mulife yako iko zvino izvi vachinamata newe, those are your genuine friends. Joseph pamwana mudiki kune vese ndopanosvikira hope madzikoma aripo. Mwari haana kumbovarambidza kuti mese musakotsire imi ndotaura nemunhu wangu rinda munorara. Rarai usiku ndewenyu mese but ndichauya kumudziyo wakazvidzika ndoisa hope dzeushe. Mfana anopatika pakati peusiku anoti what? Kuchaedza ndigoudza mukoma. Mangwana kuseni anoti mukoma ndakaona tiri mumunda. Zvisote. Chisunga so. Zvenyu imi mana mukoma ndomba zvauya. Ndomba zvakupfugama pachisote changu. Yanga isina Josefa mukati achipfugamirwa yanga ine chisote. The glory of God. Yanga isina Josefa achipfugamirwa yanga ine chisote. Panzvimbo yaJosefa pakaiswa chisote. The glory of God. Nyaya yechisote yapindira papi panapa? To conceal a thing. Ugorota mumwe munhu achipfuma so munhu achisumuka upenyu hwake so ugoti pastor ndarota mumwe murume nyamba uriwe. Ndaona mumwe mukadzi ndakarara nyamba ndiwe mukadzi wacho. Nyaya izi yezvisote hakuna chisote chakazombonamatwa. Ndokubva audza mukoma but mukoma akakurumbidza kuda ku discern the matter. Akati munoreva here kuti isusu tichakupfugamira? But revelation yacho haana kuipiwa naMwari. Akapiwa nemadhimoni. Mweya wakuda kuuraya. Kunyumwa kuti pane zvakuda kuitika apa. Kunyumwira kwete kusapota but kuda kuuraya. Ndokubva anorota futi dzimwe zvekuti vavengi vakakumaka izvi Mwari haamirire izvozvo. Ndava level yaMwari nevavengi Mwari akapfuura kudhara. Kana taane nyaya newe totopusha nyaya yedu kusvika yaitika. No matter kuti kudii. Chii chinonzi munhu pafuture yako iyoyo? Anoitei? Akanga ari kupi pesa? Nhamo yese yakauya mulife yako hauna sadza rake rawakadya iwewe. Hauna mweya wake wakafema. Uri panapa wotanga kufunga munhu. I've come to search a matter. Ndoda kuziva kuti why ndakadropwa panyika panapa and why in Zimbabwe specifically. Why? There is a matter. That's why muchiona zvose mukaenda panews so inongori Zimbabwe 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 kuenda panapa kuti hangatichinje tiende pamwe inongori Zimbabwe nevari kure kure wo inongori Zimbabwe. Chii chamakaona paZimbabwe? There is a matter. Makings ese dzimwe nyika they are searching out a matter. Vanoiziva nyika ino kuti ine chiprofita. Imi muno muchingoti regwedu regwedu ya Zimbabwe yakaoma yakadii yakadii. Mune nyaya muno. Usasuduruke. Ita moyo murefu. Ita moyo murefu chete. Fonawo uchibvunza kana uine hama inotungamirira nyika. Chii chamakaona munyika yedu chatisina kuona? Pray for our country. This is a good country. Nyika yakanaka iyi. Kune dzimwe nyika dzinongotaurwa ko yakazodai yakadai yakadai yakadai. Kuno ndokuna Mwari. Usanyeperwe. Kuno kunotyiwa Jehovha kuno. Ndiri kunzwika zvakanaka? Ndiri kunzwika here? Ata nyika inoswera ichipopota vanhu vachikomborena kutonyora maplakadzi kwazvo pfambi dzinonyora maplakadzi tibvumidzeyo kuita chipfambi pa 2010 kucommercializa prostitute kuti kuri kuuya vaenzi vakawanda saka vanozoda kuentertainwa kusvika nyaya inogarirwa pasi yotonzi pfambi ngadzibvumidzwe kuitira kuti vanhu vanouya kuzoona bhora ita hungochani muno kupedzerana nababa ndemajehovha muno muta leadership inongonyarara okay let them go ahead ah, ah, ah. akumana mune nyaya muno kune nyika dzokuti unoenda ku mumashops kune mashops anenge ane magirazi kuchiitwa upombwe muchienda unobhadharira izvozvo kuona izvozvo chete muri iri dziri iri nyika saka chichasungirwa munhu chii chichanzi munhu ngaachisungwa avharirwe chii chaanenge aita The presence of God is in this country. I'm telling you. I'm telling you. Search the matter. Search the matter. Joseph arota hope dzake ndobva amuka futi mangwana vavengi vakagumbuka zvikanzi this time ndaona mwedzi nenyeredzi zvichindipfugamira nezuva zvikanzi nababa nhaiwe mwana aika nezuro ndakanzwa ana mukoma wako achikomborena nyaya yezvisoti wadzoka futi nhasi saka wakureva kuti neniwo wese naamai vako ava joseph anoti handangezenge ndadaro ndangoona uri mwedzi nenyeredzi nechii zvekuti wo ndimi ndimi akutaura uye ndangoona chii josefa anozosumuka onokandwa kune imwe nyika yeijipita kwaakazonochengeta zvinhu but kwete nekuti mwana weijipita mwana wekupromised land but kwaakarotera hope vakatadza kusecha havana kuziva the glory of god yekuviga zvinhu maari vakatengesa mfana nyamba vatengesa strategy yemunzara panonzi vanhu vakanoponera ijipita vangadai akaponera kenani bo chakasaka chikafu chewanikwe uko hakuzi kuti vakarima stereki but vakarima vaine muroti vaina interpreter nzara ndokubva yaitika kwese nekwakabva josefa Faro ndokurota hope but hope dzake haana kurota nzara akarota mombe dzakaonda dziri 7 dzichimedza dzakasimba haana kuona nzara haana kumboona vanhu vachinogayisa ini jatirofa kana chii a wakaona dziri mombe why mombe kokuine nzara the glory of god ndava ndikakuudza iri nzara hauchatsvaga interpreter saka josefa wangu abude mujeri ndokupa dziri mombe dzakaonda ndokuzama kuporofita kutsvaga vanofembera nevanovhumuka ndokubva vazvitadza kusvika shoko rinoti endai munodeedza mukomana who is able to discern the matter josefa ndokubva auya akati marota chii zvikanzi ndaona mombe dzanga dzakaonda 7 dzichimedza dzimwe dzanga dzakasimba 7 mukomana ndokubva avhara maziso ake ndokubva apiwa ability namweya mutsvene yekutravela into the future 14 years ahead of time ndokunopinda ndokuona kuti vanhu vambodya ndokubva vapedza 7 years dzimwe. Ndokuona kuti vanhu vakushaya chekudya, ndokubva adzoka. Akati, mambo, ndiri kubva kufuture yeZimbabwe. Ndiri mwana mudiki pamakore, but ndararama 14 years from now. Makore ari kutevera 7 ayo vanhu vachadya, vachaguta, but pachauya mamwe makore enzara 7. Saka kuti vanhu vararame mu7 years dzenzara, ngavachengete zvemu7 years dzekuguta, kuti dzakaonda dzigone kuzodya zvinobva mune dzakakora. Dziri panapa kunzwa zvakanaka-naka. Yakaonda kuti ichirarama inofanira kumedza yakasimba. Ndopedza kunetsa idzi. Asi advice yangu, mambo, chitsvagai murume azere neuchenjeri achachengeta chikafu panguva yokuguta. Uchaona kuti nzara inoitika munyika hakuzi kuti imhosva yaMwari all the times. Sometimes imhosva yevanorota. Fungai kuti nzara ye7 years yakamedzwa mu7 years dzekuguta. But munyika muno mvura ikanaya gore rine, vanhu vakadyara, ino gore rino yakasanaya, vanhu vakutofa nenzara kudhara. One year tamba njuga nekuchovhesa njuga nekudii nekudii nemabhagidhi echibage, vasara vasisina chinhu. Vanorimira zvegore iroro chete. Why? Because havana ability yekupinda into the future. 7 years Josefa waifamba achicollecta zvaachazovatengesera, ndokunovatorera zvavachazotenga. Tsvagai munhu akachenjera wamunogadza apa. Josefa haana kumboti, ini ndiripo, kana maa muchifungawo kuti kana mazoshaya mondoonawo ndiri pano. Chake kuinterpreta, kusecha a matter, bva anyarara. Faro ndokubva afunga kuti, saka mumwe anogona kurarama 14 years from now ndiani? Kanzi, mwanangu, ndadzoka. Hakuna mumwe akangwara kupfuura iwewe. Wanga wadii kuita? Ndava ndiwo wakaendako ukadzoka. Chinosaka bhose wako iwewe asarote achikupromota chii, zvekuti anorara nemasikati nemasikati nemuofisi, but haambokuona kuvision? Unonamata Mwari akaita sei iwewe? No matter mugomba raakakukanda, Mwari achavasendera confusion. Dzimwe nguva anotumira mene mene teke ufasin. Haana kunyora ndevere kana chirungu chinogonekwa namambo. Anonyora mene mene teke ufasin, yaanoziva kuti hachiverengwe kusvika wadeedza wamusina kukoka kumabiko enya. Ndava kune muranda wangu angadai achidya mapopcorn munombata, muna kumudeedza. Ndakumenemesa nekutekera maufasini, ndonyora kusvika matadza mese imimi vamakakoka, kusvika marangarira kuti kune munhu ane power rekusearcha the matter. Shamwari, position yako of influence iri kucreatwa naMwari manhero anhasi. You are going to become powerful. Uchave nesimba, uchava munhu mukuru. Ihope zvadzo, pari dzauya pamwana mudiki. Ndangorotawo, ndakurotawo. Ndokubva vazotevera, ndokubva vazouya. Ana mukoma vakaramba kuti hatikupfugami, ndokuzouya, ndokusvika. Chasaka vauye kuzopfugama inyaya yezviyo zvisote. Ndichakupfugamisa inzara iyoyo. Ndiri kuzvi usambondiudza, ndiri kuzviziva kuti uri mugomba rimwe riri serious. Chandaya kuzokuudza ndechekungoti wai uri mugomba. Ndangokuudza, pane vhangeri inoparidzwa tiri muvalley yemadry bones. Vanhu vasati vabuda kunze vanotanga vaudzwa ari mabhonzo kunzi, muchamuka imi, musaone makafa kudai. Ivhangeri yemugomba. Bhonzo ngaritende vhangeri yemugomba kuti harife riri bhonzo. Uri kusecha here matter? What are you looking for? Unointimidate kana uda kunyadzira nebasa rese. Oh, okay, takanzwa ka kuti ndozvamakuzo. Eh, okay, okay, endai. Kana mazorwara muchatida. Tigoona kuti vanokushanyira here ivavo. Iwo hana kuti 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 kurova. Hana ichirovera izvozvo. You are not yet mature. Uri kunzwa mapromises ava? Havana promise yekukuporesa, vane promise yekukushanyira kuchipatara. Ndozvaotya. Ini ndiri kuda information yekuti ikapinda mandiri inopinda into my veins, into every bone of my body, yekuti chirwere rachagara mandiri, kwete kushanyirwa kuchipatara kuonekwa ndichigumira. Ah, ah. Zvanzi, ah, asi nhasi zviri nani, vatombodya, unzi vadye, unzi bhanana rahafu. Iwewe ndo nyaya vanokutyisidzira kuti tichazoona kuti vanokushanyira here kana marwara. Muchiri kuronga yekurwara. Ndiri kuda munhu akauya kuzosecha meta. Handina kuuya kuzorwara, ndakauya kuzorarama. Level dzekuunganidzira vanhu zvirwere dzakapfuura. Tigoona kuti munovigwa nani. Ini kuvigwa iwewe igove nyaya yavandotsvagira kuti ndakuda kupindira pano, ndava panapa, ndakazowana vanhu. Une kwawakamboona mabhonzo akaorera muna festu? Ndava munhu anga asina chechi yaanopinda. Hurumende inotora mabhonzo yoviga. Ndopaunogeza kukupura makumbo kuenda kuchechi nenyaya yekuti ndinowana vanondiviga. Why are you this shallow? Muchiri kufambira nyaya yekuvigana yekutonzi anovata parufu mufundisi wacho ndozvaakanakira. Muchiri vana vadiki, muri pwere. Ndakuda vanhu vanodevelopa spiritually, vari kuti I've come to search a matter. Ndakauya kuzorarama kwete kuzofa. Ndakauya kuzoporesa varwere kwete kuzoporeswa. Ndakauya kuzodzinga madhimoni kwete kuzodzingirwa madhimoni. Ndiri kunzwika zvakanaka here nini? Shamwari, kana uri nhai ticha masikati pamusoro pementorship, kuti kana munhu ari a mentor wako haakuintimidate nenyaya yerufu. Ndava kana ndiri a mentor, iwe uri a mentoree, hamuna nyaya yekuvigana. Ndava pandinosiyira ndo paunotangira. Ukanamatira kuti ndikuviga hausi kuziva zvawakafambira. Ndakanyatsokupa life. Uchiri kuda kufa, haunyari. Pane chikuru chiri mauri chisinganzi rufu, chinonzi upenyu husingaperi. Ndiri kudzika zvakanaka-naka. Wakatakura chinhu chekuti chikaputika vanhu vachavhunduka munyika muno kuti munhu akanga ari kupi, munhu akadai soyu. Woti ndakanga ndiripo, Jehovha anga akandiviga zvake. Woo. God help me. You carry greatness. Hapana zviri panze pako munhu waMwari. Ndosaka ndichitaura pamusoro pekuti Jesu paaiporesa varwere aingobvunza kuti unotenda here. Mukadzi uya wabata mupendero, zvonzi naJesu, haa, kutenda kwako kwakuporesa. Kwete inini Jesu, kutenda kwako kwawabva nako kumba. Wanga wakatakura kutenda kunokuporesa nechirwere at the same time. But panapa nongozouya kuzongoeffecta faith yako, ndaiprovoka kuti igone kukuministira maneeds ako. This is your faith. Kureva kuti wakatakura greatness mauri. Ndiri kudzoka zvakanaka-naka here? Jesu waiviga zvinhu, ndosaka mawira akaita panyika haana kungouya zvinozivikanwa nevanhu. Kwakatsvagwa musikana asina kufitwa, vakaroorwa varipo. Denga rikati glory yedu iri mukuviga zvinhu, handi yekumhandara. Vanhu vaone yakazvitakura varegedze kuziva kuti chii chaitika. Zita ndokubva rafamba zvakaipa muguta, zvikanzi waita upombwe, wadii wadii, mukomana wakada kutomuramba. Nyamba, it is the glory of God. Pakatanga kuvigwa ari mudumbu, Maria ndokubva azvitakura. Ukaona Maria asina shamwari, ukaona andikuona kuti shamwari yake yanga iri Elizabeth, kushaya neshamwari dzezera rake, nekuti havana kufembera kuti achatakura Mesaya. Dai vakazviziva. Kana Gabriel aishaya nguva yekutaura naMaria, akaunganirwa neshamwari, but havana kugona kusecha meta kuti Kuti kuve vasikana tiri vasikana but takasiyana. Kuve muZimbabwe tiri muZimbabwe asi takatosiyana. Ndokubva Gabriel auya zvikanzi uchazvitakura uchabereka mwanakomana umuti Jesu. Zvinoitika sei pasina dhedhi? Zvikanzi zvinoda mweya mutsvene achauya pamusoro pako, chauchatakura chichanzi chitsvene. Ndokubva azvitakura ndokumhanya kuna Elizabeth, ndokunoona futi kuna Elizabeth kune chiri concealed futi pachembere isingatarisirwe. Ndava, it is the glory of God. Pakavigwa John ari mudumbu rechembere. Chii chiri kuitika panapa varume? It is the glory of God. Mwari aneta nevanhu vakafitwa, akuda vacho vasina kufitwa, vanoti kana vakatarisa mari yavo, votarisa level of education, voona kuti ndiJehovha chete, hapana mumwe. Because vakafitwa nadzo vari kuzvikudza. Where are they? Where are they? Afoira kusecha chaakuda kuitwa naMwari muguta, but wachipika pa wachibata ndokugogodza pahotera, akati ndipewe pekurara. Zvikanzi hamuna, makazara muno. Dai muridzi wehotera akaziva kuti chiri mukati umu ndiMesaya akaprofitwa, angadai akati ndakutodzinga mumwe pamubhedha, imupinde zvenyu. But akavharwa, haana kuziva the glory of God, kuti mutumbi uri panze uyu handizvo zvese. Akatakura greatness mukadzi uyu, ndosaka achikubata rafu. Havana kubvumidzwa naMwari kuverenga zviri mauri. Chero iwe hauzvizive zviri mauri. Ndinonzweka zvakanaka? Jesu wacho anouya anga aine power ranga risingaiti. Ona, ona, ona Jesu chaakafambira panyika. Ationa chaakafambira panyika chikuru kune zvose, chikuru kune zvose, chikuru kune zvose, wakauya kuzofira vanhu. Kuti paifanira kufa vanhu, iye achifa ipapo kuti ivo varegedze kufa, vave neupenyu husingaperi. Jesu ndokuuya, but asati afa akafanomirira zuva rake rekufa, zvaaifanoita, kufanofamba pamusoro pemvura, nekumutsa vakafa, nekusvinudza mapofu. Chaakafambira chikuru kufa, but achifanovaraidza nguva, aitsvaga vasingaone. Handizvo zvaakafambira? Is a powerful God. Achifanovaraidza nguva, anomutsa zvitunha. Haizi nyaya yakafambira iyi. Omanaka, ndiye Mwari anozonzi akagara mauri iye iye. Zvaunofanoita from today kusvika wasumuka zvinoshamisa. Uchifanoita hako kuvaraidza nguva, anonzi mastatus. Nyika inotya, inovhunduka. Nyamba haizi miri kusvasva nzara chete. Taura mucheno, makamboona anonzi mucheno iyo ndochitambe ino chitambe. Unoita sewabva kutauni iwe uchimuka magumbezi naMwari uyu. Satambe naye. Chii chinonzi jira pamberi pake? Chii chinonzi shangu, bhutsu, mota, matoyeva kai, imba? Imba chii? Chisina imba chii? Wamborona gonzo rakarara apa? Wamborona rakarara apa pasina china? Wamborona gonzo rinopinda mumba mako uchiti handina kana chandinacho, but gonzo rinopa wano rinosecha meta mumba mako kuti hamuna chinhu? Gonzo rikapinda rinowana comfort. Wotaura Jehovha akakura kudai so. Jesu waizvivigiridza achiita minani. Dzimwe nguva yaudza vanhu kuti regedzai kutaura. Madhimoni achinzi nyararai, musaudze vanhu, musaudze vanhu, varambe vakavharika, vasazive kuti Mesaya akauya. Nyararai. Jesu atotipana nemadhimoni kuti akomana api, please, please. Ah, shamwari, vanondifumura. Mweya yetsvina, achitipa mweya yetsvina kuti isaudze vanhu. Iwe, iwe, kusvika Jesu anofa, achimuka, anojoina varume vaienda Emaus. Ndopanosvika anoti, nhai varume, nyaya yenyu yanyanya kuendererai, chiiko chanetsa? Kwakanaka here? Zvikanzi, ah, ke unogara kupi usingazvizive kuti kune murume waiita zvinorova muno muguta, kungotorwa kukandwa padanda wakutofira ipapo, haana chaakatadza, haana chaakadii. Varume vakada kutochema misodzi. Zvikanzi, ah, shema, ah, murume rudzi akaita sei? Zvikanzi, iwe unogara kupi kwe, unobva kupi? Apa maoko akaberekwa, ndava vangaone maronda, maoko akaiswa kumusana semunhu aneta kuviga maburi ezvipikiri, kuvhara kusvika panonzi, mbotsambukai mudye. Zvikanzi, ndanonoka, pane kwandakumhanyira. Zvikanzi, no, ingotsambukai, tenzi wangu, mudye, tsambukai mudye. Jesu ndopakati, alright, ndokubva atsambuka, ndokuenda pamba. Vagara patafura, ndokutora chingwa, ndokubva amedura. Ndopavangadai vakatanga uchiona kuti muenzi rudzi anouya kuzopakura poto mumusha wavaridzi. Kuti chingwa pwa, achivatambidza so, achigamuchira chingwa, ndokuona buri riri muruoko. This is how they knew. It's not in the Bible, but paakavatambidza wakafumura evidence, ndokubva adisappear. Vakati, my God, kana Mwari vachizvigona kuti vanouya panyika vopfeka mumwe mutumbi, munhu orasika, iye aiswera naJesu but orasika, usatambe naMwari akadaro. Ndichiparidza so, anenge arimo muno, arimo muno miko zvino izvi ndichiparidza kudai so. Ndinzwaka zvakanaka. Anozvigona kuti ndakuda kumboenda panyika kunoona Abrahamu, toda kunopisa Sodhoma neGomora, but ndodawo vatumwa, ngirozi mbiri dzisina vadziri kuita manyaya pana vakomana, mundiperekedzewo. Jehovha ndokubva aburuka panyika. Ndava Bhaibheri rinoti mumwe wacho akanga ari Jehovha pachiye zvake. Denga ndokubva raburuka, kusara vatumwa vacho ngoti, mutsvene, mutsvene, chigaro chisina munhu. Can you imagine kuti ngirozi dzichiona Mwari achiburuka dzakaudzana kuti kudii? Kunzi, varume, zvino vari panyika vari kuzviziva here kuti vatsikwa nedenga? Hatisisina Mwari kudenga, Mwari waenda panyika. Dai vakanyumwa. Ndo panoburuka sevanhuwo zvavo, vachiburuka panyika, vangosikotsvaga kuti, amana, tsvagai mabodies 3 zvokushandisa tipfeke. Ndokupfeka mitumbi semahovros, ndokuuya nemitumbi inotikitira, makumba aine guruva sevaneta nerwendo, riri denga raburuka, the glory of God. Kusvika bhuku yaHebrews yakuti musaregedza kuentertaina mastrangers, nekuti vamwe vakachengeta ngirozi vasingazivi. Ukaona munhu akunyora izvi, wadzidza kuti denga rinoviga zvinhu. Kuuya vari sevanhu zvavo kuti Abrahamu anyime sadza rake. Tikauya nemuviri waMwari, hapana anonyima. Ngatende tiri munhu. Vanhu vaajaira kunyima, tenda tiri vanhu. But Abrahamu ndokubva asecha, ndokuona the glory of God. Panapa takuda kuvharwa pano ndiJehovha aburuka. Akati, pana mupfuure, varume, tsoka idzodzo dzamundivhara nadzo da kudzigeza. I don't care kuti miviri yacho mudzokere nayo, but ichabva panapa yagezwa, yapukutwa pano. Munotodya, mukazonorasa sadza, mukarutsa makumberi kuzvazve kwenyu, but mitumbi yamambondiigira panapa munotobva pano madya. Wakugona kusecha emeta. Vana baba nana amai, uchaona kuti every problem yauinayo, dzingave 7, maybe one problem ndo iri genuine. The rest unongofanira kusecha kuti uone. Uchaona kuti it's not a problem. Let me tell you this, I'm giving you life now. Every problem yauri kufunga kuti ndo iri major, uchaona kuti it's not major. Iri kuuya mulife yako for a reason, but problem yako ndeyekuti hauna kusecha matter yese kuti unzwisise kuti why Mwari wandipa problem yakadai. So iyi, thank God, Paul akazoudzwa kunzi chikonzero chemarevelations. Dai asina kuudzwa, achingoti chirwere changu. Ari kutsanangurira ipapo. Kusecha matter kunonetsa. Ini pandakaita accident nemotikari, neMercedes Benz yandaiziva kuti hakuna mumwe mufundisi anayo, ndini ndega muno, ndokubuda mumugwagwa, motikari ikaramba kucontroleka from within. Yakuita zvainoda panze apa ndokuparara. Ndabvapo after some days pfungwa ndomva dzati dai ndakatora imwe mota yakati ndakaenda zvangu na inga inga yakanaka wani dai ndakaenda neiyoyo ndakarovera neiyoyo. Pfungwa dzangu dziri kuda kuchengetedza motikari nyamba Mwari wakati ndirovere nemotikari inondichengetedza. Mene kana kunzwika zvakanaka naka. Hawana kumbozvibata. Now, masecurity features ari pamotikari iyi anoita kuti kana munhu akarovera achengeteke zvakanaka. Mumota yandiri kuti dai ndanga ndauya nayo haamo. Ndine pfungwa dzekuti dai ndasevha mota iyi nekuroveresa iyo. Nyamba Mwari ari kuti iyi ngairovere kuti isevhe muprofita wangu. Uri kunzwisa zvakanaka-naka? But kusasecha meta manje kunokupa kuti uve munhu anopofamba achingopopota. Dzimwe nguva unopinda munzira so wotanga kudhiraivha, kunongouya rimwe zigonyeti risingafambe pamberi pako nemhaka yekuti hausi kuziva kuti why Mwari vaunza gonyeti iroro. Sometimes it is there to delay you. Ndo paunoridza bhero nekubatidza malights kwazvo nekuburitsa zvigunwe uchituka. Problem yako iri pakuti haugone kusecha kuti sei zvinhu zviri kuitika. Mota yako hainetse kumuka, but why nezuro yakanetsa kumuka? Ndava time yawaida kubuda, Mwari waiziva kuti pane pauchasvikira neaccident, akati mota ngaimire. Iwe nemhaka yekuti haugone kusecha the matter, wakaona a problem. Tine vanhu vari panapa vakachengetwa nekuda kwemaproblems iwayo. Ndikunzwika here? Ndikunzwika here? Ndikunzwika here? Munhu waMwari, mudumbu munorwadza, munhu agoita running stomach on a Monday, agofona pafona, mufundisi ndinamatirewo, ndigonamata naye, mudumbu mukuramba kupora kusvika kuti abude panze, so havazi kubudika kusvika anofona kubasa, handisi kuuya kubasa. 3 months later panomuka nyaya pabasa inonzi yakaitika, yodheta back kuzuva raakarova, vanhu vagodzingwa, but iye kuti arangarire kuti zuva racho chii chakamurovhesa kubasa haazvibati. Mufundisi, muri kuzvitora kupi? I'm searching out the matter. But musi wakauya chirwere wakati Mwari sei asingandiporese? Nyamba Mwari vane kwavakanga vasingade kuti uende. Jesus, Jesus, Jesus. Mwari ndibatsirei pano. Ini ndakadedzwa nehama kuUK because they had a conference yakanga vainayo mwedzi yapera pasera. Tiri kukudai, varongedza zvese, vadi vaadvertise, vabhuka a very big place. Mufundisi Makandiwa vari kuuya, vari kuuya, vari kuuya. Ndokubva ndanzwa, ndaudza adzimai vangu ndikati mai vari kutida, ini ndiri kudawo. Mai vakati neniwo. But we are not going. Kanzi ama ndaida kuti ndikaenda ikoko ndozomboti kati pedza kuparidza ndoshopa shopa tumwe tunhu kuno tunodhura. Ndikati chero kuno kwacho tinogona kungotenga. Asi ndaida ndingotingonoona ndikati neniwo amai asi andambokuenda kubva pandakakuroorai pai kumashure kwemakore angu andambenge ndakaendako even izvozvi pamakandishaya ndanga ndiri mutaundi andamboenda kuUK ndiri kuidawo, but we are not going. But guess what, nemhaka yepressure yevanhu takatoendesa mapassports edu mavisa office, fila fila maziforms chichi zvese, ndobva aendwa nawo. Musi wekunocollecta varanitora vatana mavhisa hapana. Ndangoya vandachivhura vandachikanda, handambochivhura, maindi vakatozovhura kanzi ah, ko zvii zvaitika chichi? Kati averengai tinzwa. Hapana. Handitombobvunza Mwari kuti why anga asina kutaura here. But vangani vane mavhisa anoramba kubuda, vagoramba vachigorera asingabate meta? Vangani vari kunetsa panapa, Mwari dai angonipa chakati, dai zvakudai zvakadai. Akuudza kuti pfuma yako iri koko ndiani? Ha, manje kana iri siri ikoko, Mwari kuti ngaataureka ikoko, kunyarara ikoko, Mwari ikoko, kunyarara ikoko, ndati kunyarara ikoko, Mwari ikoko. Neanointing yandiinayo ndonyimwa vhisa inini? Inini unotamba here? Anondipa 44 kana ndarida. Anointing yawanayo ndeyekuti ukaona zvimwe zvinhu zvichiita nharo, aikona kuramba uchiita nharo chete dzisina kunzwa Mwari. Ndava hapana chinhu chichakurambira kana uine chawada chinofamba chete. Unobuda panze so tai rakaponja, wanonoka. Vari vatumwa vanzi endai munoburitsa. Time yaachasumuka panapa anosvika apo pane chakati chichazoitika. Ugoridza tsamwa, ugopopa. Uchaona kuti maproblems mazhinji auinawo ari kupopota nawo aya, dai waiziva. Ndachibvunza vamwe masikati, tine vamwe vanhu vanouya panapa because vari kurwara. Mubvunzo woti kudai vanga vasingarwari vangadai vari kupi? Ndinonzwika? Handisi kuti havasi kuzoporeswa, but vangani ndakambodedza rimwe zuva ndikati pana mai vakasova vandakanamatira musi uno vanga vaine problem hombe inga isikati vari panapa rendi vanhu vakuonei kudodii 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 vanga vasisipo. Vaenda kupi? Vachagomirire vapora. Kuti Mwari wakutoziva munhu wake kuti akasave nedambudziko kuchechi haaendi, saka vanomupa chinomuendesa kuchechi. Now kusvika munhu iyeye wazvipira kuti ndikapora handidzokere shure, ndokuti apore. Akanonoka kuzvibata izvozvo, anoramba akachengetwa nedambudziko iroro muchechi riri zano raMwari. Kusvika waudza Mwari kuti chero ndikaropafadzwa every Sunday ndenge ndiri pano, ndokuti Mwari atange kukomborera. Izvozvi so ndichiparidza so kuna ane passport iri kudhindwa so pabhodha watakanamatira nemaoko aya, kwete makuseni, iri kudhindwa izvozvi ndichiparidza so. Hapana ane iri kudhindwa now pabhodha ndichiparidza so. So what happens ndikakunamatirai mese imi ndosara ndisinawo kuparidzira wacho. Kusvika waprincipled kuti time yaMwari hapana chimwe chichaitwa ipapo. Kana vhangeri ikaparidzwa ndisipo ndichidzoka, I'm going to collect all my DVDs. Now I don't want to miss a thing. Then you are serious. Nyaya yacho inoda even wamunzira uchatanga kuona zvinhu, uchatanga kunzwisisa kuti okay, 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 alright, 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 alright. Ndonyaya ndambotaura ndichifara hangu naadzimai vangu apa, because tichangoroorana so ndanga ndiri munhu uyo yanga nharo dzanga dzakawandisa, ndanga ndisina fun, haipere kusvika wanyarara. Nometa ndiani auya ipapapa, kana iri haipere zve waitwa sei? Inharo chete, chandada ndichocho chandataura, aiwa haikona kutaura tete nharo idzi amana chii ane nharo ndiyani ndati ane nharo ndiyani yato imwe nyaya ipapa dzato dzimwe idzi, but ivo vakazosvika pavakagara pasi ndokuongorora chii chiri kuitika. Pandakazotanga kudhila nadzo manje dzakupera, ndakuserera, ndopandakazovati rimwe zuva, nhai amai, asi hamuone here kuti nhare idzi pane padzakamboshanda? Zvikanzi paipi pacho, dzakanakei? Ndikati pandaidanana nemi kune vanhu vakamboya vakati ha mukadzi uyu musikana uyu siyana naye, ndokubva ndaita nharo. Zvekuti dai makazouya ndisisina nharo ndingadai ndakavateerera, but nharo dzacho dzakatibatsira kuti tinge tiri. Saka uchaona kuti problem yese yauinayo kuseri kwayo ine chimwe chakavanzwa naMwari chiri ipapo. Iwe kuna vamwe amai vandakazoudza achiita counseling, ndakati mai, mataurire enyaya, do you know kuti dai murume wenyaya asingakunetsi angadai ari pataiti? Mataurire enyaya mai, dai murume wenyaya asiri akakutangira yakunetsa angadai achirara panzo. Kati hey, mufundisi ndamuchidaro. Kati aikazvo kudaro kudii? Matangirwa chete but mamuri mune kunetsa. Chero dai murume ari murume kwaye mungadai muchimunetsa imimi asina zororo. Ndiri kusecha meta. I want you to be sensitive. Ndosaka muchiona mama services edu pane tema atmosphere presence yaMwari iri too much. Like iko zvino izvi wapinda mu realm ye knowledge imwe extreme. What I'm giving to you right now so hazvina book hazvina university izvi. Hakuna kumwe kwanoverenga hakuna kana manotes enda pa enda pa enda pa internet utsvage. Ilevel iyi inoendwa nokuda kwerelationship naMweya Mutsvene yekutanga kuanalyza every situation wopiwa interpretation. Vamwe vachicomplaina you don't complain. Simba rekusecha meta because the glory yaMwari iri mukuviga but the glory yako neona yako iri mukusecha zvakavigwa namwari. Ndosaka ndikamira panapa ndichiparidza so sometimes munhu anenge akangogara zvake pasi akapfeka maregenyo ake nepatapata rakabooka, ndichiparidza vhangeri imwe isingaite. Vanhu vanouya vanoti nai wedu washaya here pekuparidzira nyaya iyi nyamba? No, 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 no. Ndiri kuziva kuti pane chakavharwa namwari nenyatera. Vanhu vauri kuona usavashora. Ndakapiwa ability naMwari yekusecha zviri mavari. Zvavakapfeka izvi handizvo zvese, mota dzavo dziri panze handidzo dzese idzi. Mavari mune chikuru chandakafambira, chandakanzi naJehovha, enda unochiporofita kuti chiitike, chibude mavari. Ndinoona munhu achichema somisodzi ichibuda, but ndopiwa fast forward yelife yake, ndovhunduka naye. Kuti kwaari kuzviziva here? Kuona kuti kuchema kwokusaziva neinformation yauri kuwana, you'll never die poor, you'll never die stranded, you'll never live a miserable life. Very soon it's going to take shape. Zvichatora shape. Kune vachazoona manifestation vakamboramba pfungwa yaMwari yekuvhara kuuya kwawaita panapa. Dzimwe Mwari, dzimwe nyaya Mwari dzimwe nguva anosimbondipa, dzimwe nguva anombondinyimawo, but iyi yanhasi Mwari wakandipa, wandizarurira kuti zvawakapfeka izvi izano raJehovha rekuda kubata vanhu kumeso. Zvawabva kumba wadya nechawafamba nacho izano raJehovha. Your future is coming, it's better than your today. Zvausina kumboona kana kunzwa nenzeve, Jehovha anoti ndo zvandakakugadzirira izvozvo. Ndiri kunzwika zvakanaka-naka here? Kuchema ndekwemanhero anhasi, but mangwanana anouya uchafara, uchataura nhamo sengano, uchataura dambudziko sezvakaitika pane mumwe kwete panewe. Vanhu vagoti aikona kutaura semunodaro mhani, ugoti chokwadi maimboshaya here? Ugoti ndaishaya. Wabuda munyika yekushaya wapinda munyika yekupfuma. Zvirwere zvaenda, utano hwadzoka, mufaro wadzoka, marriage yarestorewa. Chii chiri kuitika? Wakasecha meta. This is why we are here. Hatina kuya kuzotamba mahumbwe vabereki. Taneta nengano dzechembere, tiri kuda zvinhu zvinoshanda. Mwari kana ataura chinhu ngachiitike. I want to know, Pastor, where am I going? Where am I going? Where am I going? I'm not prophesying to your body now. I'm prophesying to the spirit. I cause a manifestation. Zvausina kuona. Do you know the body yako ichajoina ma-spectators? Now even your body is going to wonder. Muviri wako uchakutarisa ugoshamisika. Body yako ichatarisa zvinoitwa naMwari igoshamisika. Ugoti, had it not been for the Lord who was on my side. Handina kuchenjera ini, but it is the glory of God. Mandiri mune zvakavigwa naJehovha. Ndikasvika pakati pevanhu hazvishambadzwe. Nyarara, nyarara. But Mwari anoreiza vanhu vakaita semiso wonyumwa. Ndosaka wakadedza mumwe munhu ukati mboenda mboya unzwe, mboya unzwe. Achisvika achigara apa so anotarisa kubva kumusoro kusvika kutsoka kuti chii papa. Agobuda asina nyaya yaapika. Chii chiri kuitika? It is the glory of God. Ndichipedza ana baba nana amai. Ndichiona weakness yauinayo izano raMwari. Fungai kuti murume anotandavadza tsvimbo, mvura inotiza. Anoswedza tsvimbo mupresence yaMwari, mangwana inobuda ine maruva. Murume anoburitsa matatya in one day, chivhura mabwe chinorova nemombe dzichifa, mamota achipinda nemudzimba nemudzimba, hakuna nometa ane mari yake achirwara nemamota, matatya aipinda mumaoven nemamicrowave nokuda kwemurume one. But kudeedza kuti murume wacho anokonzeresa, mudeedzei pano tinzwe nyaya yake. Unonzwa achiti kuti chicha Mwari aita sei? Mwari haagone kana nokutaura kwese, but look at the manifestation of the power. Murume anokakama but mvura haimire pamberi pake. Murume anokakama but kana akatendeka akati we are going forward, we are going forward. But handei pakunoti ngaachimira papurupeta. Murume anokakama. Mwari wakaviga power rake kuseri kwekukakama. Vanhu vamudheerere vachiti ko indaa Mwari wake achimusiya asingagone kutaura. It is the glory of God. Vamwe venyu makaenda kuchikoro muchigona stereki, but pawakazonyora zvacho zvinosaka uwane basa ndopawakafoira, ukadzokorodza ndokufoira futi, ndokudzokorodza ndokufoira futi. Riri zano raJehovha akuratidze kuti kubata kwako mari haizi education. Waizorasika ukati ndakafunda. Tine vanhu vari pano vakafoiriswa naJehovha. Hausitombozvinzwa. Ari Jehovha anopasisa vamwe, anofoirisa iwewe. Vamwe vachibuda so, kwaita nzara, kwaita nzara. Isaac anonzi gara muno, hauende kunoenda vamwe. Ndinokutreata zviri different because you are different. Between you and me there is a relationship. Uri kubatira zvandinotaura panapa izvi, zviri kunzwikira zvandinotaura panapa izvi. If you make a vow, a covenant with the Lord tonight, yekuti God, no matter how much you are going to bless me, I'm not going to miss even a single service. Then God will know kuti you are now ready. Why usiri kublesswa? Hauna mhiko yawakaita naJehovha. Mwari anomuvwa necovenant, exchange of words. Wakati akupe mari kuti uite sei? Hauna kumbotaura. Zvii zvawakati handiite? Hauna kumbotaura. God is still waiting for you. Search a matter. From today, go and search a matter. That's where your honor comes from. Your glory. NIV inoti, the glory of the kings is in searching out the matter. Kukudzwa. Am I talking to kings, madam? We are kings and priests. Kukudzwa kwako kuchabva pakuti uchatanga kunotetena tunhu, kubata vhesi so. Woti Mwari ndibatsirei. Ndichiuya ndichimira pamberi pako panapa, ndiri kuuya kuzongomanifesta zvaunenge watsvaga during the week uchikumbira Jehovha. Ndikauya panapa ndinongobata izvozvo. Saka rako basa tsvaga. Usambofa wakavhura Bhaibheri soona kuti akomana inge hamuna zvinhu zvinombori nemusoro, handisimbonzwisisa mufundisi, ndibatsire ndione revelation. Sometimes Mwari akupe revelation, anokupa inini. Apedza. I guess straightforward. Ndipewo revelation, unopiwa the revelator. Wogara zvako, wopiwa, woenda kunoita. Ozi revelation haizi yangu, ndeyako. Mfundisi, iyi ndokunamatira of course. Because pane vanhu vanofanira kupiwa marevelations wo. But at a certain level une kwausingasviki. But pandasvika apa unogona kupapfuura. But sometimes ndikakuona uri confused neBhaibheri, handitsamwe. Sometimes ndofara ndava ndawana basa. I'm searching out the matter. Dai wairigona wega Bhaibheri waiva kuzoitei? Saka sometimes Mwari anoramba achingokupa confusion. Tirambe tiine basa. Musi uchapera problem yako kunzi yapera, wobva wavhara dhoso. Musi wauchaziva kuti yapera problem yako. Kunge wati kuna Jehovha, I am committed kubasa renyu forever. No matter zvii zvauya, no matter zvii zvaitika, I am never going to turn back. Pauchaita mhiko iyoyo, Mwari achavimba newe. Right now God is not yet sure kuti chii exactly chawakafambira into this ministry. Unouyirei uchiteta, unotyirei, unogarirei kure kure uko unohwanda. Kunonoka kwese hakuzi kunonoka kuti pane zvinhu zvichiitwa. Ndigare kure kwandisingaonekwe. Makamera akapfuura so munhu achidii, unenge uri kun'anga. Hakuzi kun'anga kuno. That's why God is not blessing you until you are part of this ministry. Why uchitya munhu? Why uchitya munhu? Ninga anozondiona akaita chii chinopfuura ichi? Indava asina chinhu ari anotyisa kupfuura nechinhu. Unotyei? Zorora tambara rabvisa bhutsu. Ndatouya for good. Mwari ane zvinhu zvangu zvaakaisa muno, handibude ndisina. Indava kumwe kwese kuJoburg, kwese kunana UK ana South Africa vanhu vanobvumidzwa kuenda, vanhu vasingapopoti. Why pana? Ndauya kuzoshopa nyasha, ndauya kuzoshopa rugare, ndauya kuzoshopa upenyu. Gamuchira word wakasununguka with a free spirit. Kuna anokubvunza, where the spirit of God is there is liberty. Aikona kutya munhu. Mfundisi ari kuparidza panapa haatye munhu. Dai ndakatyanisira kumira panapa. So ndikamira panapa nemhaka yekuti handina kutya, ndoberekawo futi vana vasingatyi. Zvaitwa namufundisi wako izvo wazviona, and even iwewe you are marveling kuti hey, this is good. But your turn has come. Time yako yakwanawo, uchaita chinhu chekuti nyika ichatarisawo yobatwa nekutya. Lift up your right hand. Taura zvinhu zvakakurisa zvakawanda pano. It is the glory of God to conceal a thing, the honor of kings to search out the matter, to know why God has raised such a woman mutime yakadai. Where was this? All this time we were suffering, where were you? It's a season, it's a prophetic moment. Madhara akatanga kare muma different denominations vakanamatira chinhu chakaita sechino ichichi. This ministry yakanamatirwa at interdenominational level. Ndava kune madhara ekuZayoja, madhara ekuAnglican, madhara ekuRoma, madhara ekuApostolic Faith Mission vainamata kuti Mwari rangarirai nyika. Then ndomva pazvarwa chimwana chinonzi interdenominational ministry. It's a prayer answered, not just a ministry. Kune vakachema. Now tapinda museason yechakaprofitwa kare. Tiri kunzweka zvakanaka naka naka. Vari kurwara ngavaporeswe. Every weakness in your body, I command it to go. In the name of Jesus, receive strength in your physical body. Receive life, multiplication of years. In Jesus' name, I command the virtue, the power of God to flow through your veins now. Every virus in your system, every sickness in your blood, every tissue in your body, respond to the anointing of God now. In the name of Jesus, every problem that is besetting you from now, I command it by the power of the Holy Spirit to get out of your way. Receive a new life. Receive a new beginning. Father, in the name of Jesus, give your children foresight. Allow them to have a look into the future. See who they are. Father, in the name of Jesus, I pronounce the blessing of the Lord, the blessing of Abraham upon your life now. In the name of Jesus, whatever you lay your hands on, I command it to prosper. In the name of Jesus, I command multiplication. In the name of Jesus, and nothing shall be barren in your land. In Jesus' name, everything I command you to multiply. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name.